Makadi mama. Tiri pedu makasimbere prophet. Tiri nani? Ari kunzwei mwana wenyu? Ari kurwara nepfungwa. Ko imimi makadi kuti mwana wenyu adzokere kumba kwake? Anga asati aita zvakanaka by prophet. Anga asati aita zvakanaka here? Airwara here? Mwana uyu takanomutora achirwara kumurume wake. Ndobva taya kuti mukaona mama manyepera amunoita manje ka haazi right. Mukatanga kunyepa kudai imi mamubatsiriki. Mukwasha anozvisungirira here pamba penyimi? Akazvisungirira nekuda kwekuti angauya kuti ndikuda mukadzi wangu. Ndobva tati mukadzi wako asati apora. Tozokupa mukadzi wako. Manyepera muri kuita ndo handisiri kuda. Hakuna munhu anosungirira kuti mwana ari kunzi asati apora. Makamboona munhu wekuti uda unotora mukadzi wobva wazvisungirira nokuti mwana ari kunzi asati apora. Makambozviona? Hakuna zvinhu zvakadaro. Akazvisungirira kuti akazvisungira pamba pangu. Takamuka makuseni. Ndobva tamuona akazvisungira payadi pangu. Kana mwana anga achinetsana nemurume wake zvekumba kwake, muri kuudza zvandiri kukuudzai? Amen prophet. Imimi hamuna kodzero yekurambidza mukwasha kuti ataurirane nemhuri yake adzokere kumba kwani? Kumba kwake. Maexcuse ese ekuti munhu anga achirwara, munhu anga achiita sei zvese izvo. Amen prophet. Nyaya ndeyekuti imi maipindirira murelationship yemwana. Kana mwana akauya akakutaurirai dambudziko akati mama ndiri kunetsana nemurume, auya achichema kuna amai, but ukapinda nemwoyo vanhu avakuwirirana, iwe wobva wapinda nemwoyo hazvibude zvakanaka. Nekuti kutaura kuno kumwana wenyu imimi ari kurwara wamuri kuti ari kurwara nepfungwa. Ini ndiri kunzi naJehovha haisi nyaya yepfungwa dzekutenderera musoro, inyaya yestress, uye ari kublema imi kuti imi makandirambanisa nemurume wangu kusvikira murume wangu akafira pamba. As I'm speaking to you right now, ndiri kunzi paita ngozi yapinda mumusha. Ndibatsirewo prophet. Munobatsirika kana mutaura chokwadi? Ndibatsirewo. Ini ndinonyanyoda munhu anoti nyaya dzake bvu dzobatsirwa ndokuti zvibatsirike. Imimi ndimi muri kufamba nesaidi rekuti mwana airwara, asi maraini ese ari kuti imi makatora mwana zvechisimba nokuti mwana ainetsana. But paita ngozi iyo inyaya yakuda kuti ichigadziriswa. Ichokwadi prophet, tibatsirewo. Wainetsana zvishaka. Munoziva kuti varungu kana kuti mamwe macultures anoita sei? Kana munhu achinetsana nemurume wake, vanoonesa mwana zvakaipira kunetsana kwavari kuita. But at the end of the day they say, decide what you want. Munhu anoenda achidecide kuti ndikuda kugara nechi, but ukaita kutizwa kuti mwana wako anenge achinotaura nemurume kuti ndoda kudzoka pati mama vakaoma musoro, hazviite. Nekuti kufa kwakaita murume ina hazvi kuti vanhu zviurayei. Asi ari kuti ndofira kapano imi ndima akundirambanisa, muri tete. Indofunga kuti vana amaika mamwe mabasa adzorerei kwaanofanira kudzokera ini. It's my thinking. Nokuti iwo ukamira ukati vanga vachinetsana, vanga vachidai, tukukunzwa wakabereka. Ko unoziva sei kuti nyaya dzavainetsana ndedzei? Unotorerei mwana? Goodness yenimesi iriyo amana tivret batamutumwa uponesu. Prophet Freddy, the Goodness and Mercy Ministries vanokuunzirai Restoration Night Muswe Friday 31 October 2025. pa Goodness and Mercy Ministries pakona pa Highland Road na Mshaya Bandi pa number 11403 Mshaya Bandi Road, Glenora B, Harare. Restoration Night pa Goodness and Mercy Ministries. Ngo-9 ntambama kuse yiphungwe udzanayi iphungwe mwine munhu wa Mwari
Prophet Tifredi pa Restoration Night musi weFriday 31 October 2025. kuti munzwe zvizere fonai pa 0712 528 094 kana pa 0778 059 270. Prophet Tifredi vanoti hazvibvumidzwe kuti paitike chinhu chisina kumbobvira chakaprofitwa.